Timan, dongorera paZimbabwe zoti kapa yakanwa chini gore rino. Big C ndo vari pa the attacking lead. Petru kumachisi. Gore rino rina makwira manera. Ndinyato kusvika ikoko kutabuto. Vanhu vese tichivaserisana. Lowisela majari nera andolisa jimu mapshisina nasai. Zai wapi? Pesa drink. Kau chazo nopika ko chipas. Una solo kadrambe ko ya bas. Yoba nenguva. Oh, yaitera lunch box yangu. Lunch box yacho zvaisina kupedza kugadzira. Ngoya sei ndiri kutononoka kubasa ndakatomirira lunch box apa munhu asitombogadzira zvakira ndokuita sei ikoko. Isaro uchigadzira zvako wega iwe. Ngozi ye. Madzamudza yeni. Ndakamirira lunch box apa ndatononoka kubasa ndinonokera zvina basa re. Timan, dongorera paZimbabwe zoti kapa yakanwa chini gore rino. Big C ndo vari pa the attacking lead. Petru kumachisi. Gore rino rina makwira manera. Ndinyato kusvika ikoko. Saka pabava vanenge vari busy zvokutaura nemunhu wavo iyeyo anonzi Grason. Iri bowana. Iri bo. Aya. Zvakaoma. Aba utaure kukanganwa phone. Munakanganwa phone. Ndaishaya kuti haashandedzei. Inyaya yekuti ane girlfriend. Ndoita sei? Ndomubvunza. Ndonyarara. Hai. Hapana zvipikiri zvimadhoo zvedu zvokukapa izvi. Zviri sei? Waswera boy. Tumana kane shamwari yako pakona apa panonzaniko mai aniko vanogara vangweza mazino panza. Chito zvacho. Ndotozomboona kuti wandisire chingwa remakusei. Nayo. Ndotozombochidya kai. Zvinhu zvacho. Kwenga unoramba wakanyarara usikutaura usina ndikutaura newe. Ndoipi manje? Zvinoimbona namachisi izvi. Mumba ngomudhurirwa ere hama. Zvinobohwa kukunduvarirwa nevaugere naye. Mumba ngomudhurirwa ere atete.